Kutambirai zvekare pano paadzerare 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa paadzerare uchange uchiwana nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka usadye manonoko panyaya dzekusubscribe nekutena on the notification bell kuitira kuti patinoramba tichidzoka neamwe manews updates panapa paadzerare 263 uchange uchingozvionera. Uyezve malikes enyu akakosha zvikuru zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kuhama neshamwari. Padikani sekuzoka kwamunozviita manews updates panapa tinoona kuti kamabatanidza tinoitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. Saka first update ivideo randoda kuti mujajewo nezvaro ende ese maupdates achona tichamatsudzura tichifamba bichana toti kusvika tamapedza. Saka first video da kuti tijajewo mucomment section pachataurwa ine muchavhinzwira mega pavideo iroro mojaja mega mucomment section. Ndatinzwe turegendi gadi saka kuregera unezvangwada unoiteko ndichinoita sei ndibaba vemwana kasi hapana zvandingaite kana kwanzi kuri kudiwa vanhu tu imi mustep father moti muda kuendawo saka ndimaindisire ndichimuchengera pamuchana mondidzinga iye ndiyakuchatisai iye haisi mhosva yangu iwe unogofara kuti ndikuenda nababa wacho unogara kwaitebo unogara kwaitebo saka kwaitebo kwacho muda unogara muri tu here imimi nababa wamwana imimi makarera mwana ndikuzvinzwa baba wake havana chavakaita unombogara wana magara akaita sei aiyo anzi pari kudiwa baba namai obviously vanenge vakagara kunenge tiripo toenda musachi ko baba vacho vozozvitora vanenge vari kuwanozvigarira usawaimbopa pandaimbogarira noipesa apo aizvitora sei wasazva kuti uriko aiwa ko nyende yangu iriwo nyende yemwana wavo mwana wawe toenda tese ndongonoonawo zvichiitwa tinozva ndakachengetedza wangu mudziyo saka imi muri kurevera kuti boraiti kana pakanzi pakuda kunzi baba namai vachitadza kutaura ikoko urazva ndizvauda unoita kumberi ndichinoita sei ndinozvinzwisisa kuti baba mwana havana kumurera saka ndochiregera hangu kapinda musiyamu ini ndakumbobuda karwendo reya rwandakataura saka paimatorevesa inga ndakataura wani ndikati muchato wemwana wakwana takanzi tiende nhasi tinorarirako tichigadzirira saka pamukwenda baba mwana mukunowaona mumbereko shangu chaiva kuchengera chete aiwa handiti mimi makaona kuti pakadhi randakapiwa rakanzi pari kudiwa vanhu 2 vabereki vemwana saka munoti nini ndaizosvambisa saka bhegi utakura bhegi nemablankets makuda kutonorarira ikoko kumbeze ndaisa wangu kuti chi munongoziva zvekwakawandwa unogona kuzoita sei kuzoshaya chekufuga kana kuita sei plus ndisaremedzi vanhu saka kuti mwana akuchatisa ikaini zvakare mwana muchato muiri wani newani futi kana ari baba wake mandiwo ari kuenda ndakachengeta zvangu hazvina kushata muchato muchinoita iwe mogarira ikoko chinondochiita sei vedu ndochitakura imimi ndotakura next update ivideo rava Chris Mutsvangwa apo pavanga vachiti Geza paitaurwa nzanzi mwana wangu akasungiswa navamunangagwa hanzi ndezvekunyepa. Sikada kuti munzwe video iroro mutazva mafuka comment section. Ndatinzwe. All I can say is that some of the intelligence which is being given is definitely wrong. He mentioned the other day that my son was incarcerated by the president. It's not true. I told you, I had an interview with you today. I know who was behind the incarceration of my son in a false incarceration in May last year. And I know why the reasons why it was being done, the political reasons why it was being done. The president had nothing to do with it. And he had to come back and undo that thing, but undo it in a manner which did not arouse the anxieties that he may be interfering with the judiciary. So it had to be a long drawn-out affair. But me, my wife, who is the Minister of Women Affairs, we know that the president had nothing to do with it. So Bombshell is wrong. Comrade Bombshell is wrong to try to accuse the president. It's not true. Rather, the people who are telling him to go on televisions are the ones who are behind the persecution of my son. So I'm surprised for a field combat officer. He normally has got very good intelligence because he wouldn't have survived the war as a guerrilla fighter if his intelligence was faulty. I don't know why he is being misled by being given chicken feet. It's in intelligence per circles. What is being given is called chicken feet. That my son was incarcerated by the president and that I should not have a relationship with the president because he incarcerated my son. It's not true. I want to put it on record.
Last update ivideo raChristopher Mutsvangwa futi apo pawabuda vachiti Geza arikushandiswa. Dr. Wanga wachizviita inoda kusiya mchiona video apedza kuona video. Comment section ndeyedu tezvaunofika comment section asida kudyirai nguva yenyu yatione this video inside terari daenda. Much love. All I can say is that some of the intelligence which is being given is definitely wrong. He mentioned the other day that my son was incarcerated by the president. It's not true. I told you, I had an interview with you today. I know who was behind the incarceration of my son in a false incarceration in May last year. And I know why the reasons why it was being done, the political reasons why it was being done. The president had nothing to do with it. And he had to come back and undo that thing, but undo it in a manner which did not arouse the anxieties that he may be interfering with the judiciary. So it had to be a long drawn-out affair. But me, my wife, who is the Minister of Women Affairs, we know that the president had nothing to do with it. So Bombshell is wrong. Comrade Bombshell is wrong to try to accuse the president. It's not true. Rather, the people who are telling him to go on televisions are the ones who are behind the persecution of my son. So I'm surprised for a field combat officer. He normally has got very good intelligence because he wouldn't have survived the war as a guerrilla fighter if his intelligence was fought. I don't know why he is being misled by being given chicken feet. It's in intelligence circles, what is being given is called chicken feet. That my son was incarcerated by the president and that I should not have a relationship with the president because he incarcerated my son. It's not true. I want to put it on record.